Ndepfa. Ndiripo mamutse. Mushe unoitwa wani? Benzi TeeNyce. TeeNyce unogara? Ndogara muGlenview. Glenview Matsaka. Tiripo zvino Glenview yani. Area 8. Tiko kwa kuma furniture kuma bambo. Complex. Unogara kwabviro. Ndiko chaiko iko. TeeNyce usitara kuchairo nenzani? Orlando. Kuka TeeNyce kakazobva no? TeeNyce yakazouya through art. Chi? Art. Through art. Art ye? Yekumhanya mangoma. Mangoma akaita sei? Zimdancehall. Oh. Yeah. Chimbori one Zimdancehall yakwari. Obva utaura kuti inonzi chi yakarekodwa kupi? Freestyle. One yandakarekodha kuZion Empire. Yelockdown. Yakatombotendereka inombokufilisa iyi. Mahasla takagena ground pataundi. Okay. Me tell you straight. Temba ndakumbodzika deep down. Paitika zvakawandisa palockdown. Ana German avachamboziva kutauni pride ndipo pari kunzi akaita fraud. Vamwe vaitotiza kukwarantine, vamwe vachiuya nemagonyeti kubva kuSouth. Zongari kana hayasi yabuditswa muround kuchiendwa netsamba nechidhindo kutaundi. Takatanga ne2 weeks lockdown. Mask inenge booty lockdown. 1 meter apart. Sanitizer malemoni futi. Me tell you straight, imva yatangidza futi lockdown. Mask inenge booty lockdown. 1 meter apart. Temperature tichitestwa futi. Me tell you straight, vamwe vakaperwa nemabasa, vamwe ndipo paito vabhadhara makasa. Misika ichipaswa, kiwa ichitsvagwa, umambo ndichigadzwa pablonda nomutsvaga. Okay, imi iyo ikorona yata kuti vamwe vagodya dhotonya, machechi achivharwa naZayo jana naRoma. Yandipa simba rekuti ndigorova ngoma. Yeah. Saka uimba kana kuti kutaura? Apa freestyle kuimba. Baba. Ayo, all right, uri kuimba kudaro ka? Ndanaka kuinspire because ukutaura. Pasina beat azvinyatsobuda. Ndanaka kuinspire. Zimdancehall. Zimdancehall Enzo Aisha. Oh, saka uri wamai manje ke? Wakatanga rini kuimba? Ndane time zvangu kubva kuzvima 2010 ndada kurova. But kuti ndinzi ndakunyatsa kurova. Mukorona imomo pakatanga corona apa. Ndandakunyatsa kumamhanya zvishuwa. 2010 ndanda kunyatsa kufila Tyre. Wakatanga 2010 ka? Une makore mangani? So far ndine 22. Fana saka ukuona zvikubuda iyi. 2010 umweni makore mangani? Imbomira iwewe. Ukuona zvikubuda iyi. 2010 ungani makore mangani? 2010. 2010 ndandre. Ungane 12 years. Or get 6. Azvito kuti uite ningi 2010 ndamune munda 2022. Ngodzokera 2010. Akuta. Primary. 12 years ago ka. Munozonyanya kuda kuzonyeba. Azvitike. Wangari grade 6 mfana wami. Wadzidza kupi? Edzepa area 8 primary school. Wazviona ka wangosati wakuimba ka 2010 washoma vaimba. Waimhanyira kupi ka Germany? Street ipi ko 2010? Ipi? Mkuma datinana mkuma wangu aimba. Anonzani? Messenger Holman. Wakatanga 2010. Oh, saka ivo pangu wakatanga kana 2006 ka? Inini manje ka time iyoyo ka ndaimbopota nchimbomhanyo mangoma. Unozati 2010 kwangu sati kwakunyatsobikwa maridhimu. Kwairizwa vanhu vaikwira maridhimu echijama. Panangusa nyimbo uchidaro so. Kunyatsotaura twakatanga rini? Kunzi ndaunyatsautanga mangoma zvakazotangira pahigh school. Kurekodha studio ndakazotangova. Ziti 20 ndatanga 2014. Unenge wakuya uchita nani? Handiti ka? Kustudio ipi? Ndatanga kustudio yonzi Kwazikali. Bozikali yokumboita manager waSoja Love. Handiti akashaya? Mkoma wacho. Mkoma wacho ndiakashaya. Alright. Unoziva rekodi yako rekodi ikoko? Chimboerekerera ndande yacho ya 2014 manje. Mama lyrics namakanga ngamba nchirungoziya title yeso. Inonzi Rai nguva.
ndaitaura vasikana vanasikana vechidiki vanoti mirirai nguva inosvika chete vasamhanyira zvakawanda. Une mangani masongs ako kufunga kwako iwe aunawo iwe awakarekodha ari mumani so far zve 30 apa unenge watitaurire chokwadi mbichana. Saka last song yako wakarekodha last song ndakairekodha ku Street Vibes iro chimboimba tiro ndomboirova. Okay, vakadzi vane zvipo zvekutamba, zvipo zvekufamba, zvekupfeka, vanoziya mucheka, vanosheka, vanotweka, vakadzi vanowaina, vanosmaila, vanoshaina, vasinganetse kulaina ukalaika, vakamoreswa vanodaira. Vakadzi vane zvinhu zvakasiyana nezvevamwe, vakaumbika muviri kusiyana nevamwe. Simuka urare, muka ugare, vhura uvhare, iwe mira ndifambe, chukucha, iwe rikita pukuta, ganda rinopenya rinobvumwa nemafuta kangopfuura, munosara muchinyunyuta, chukucha, iwe rikita pukuta, ganda rinopenya chimomira ipapo unogona kupenga, handisina kuti kunudza kupenga. Iwe malyrics auri kuimba unakatora pa song yainzo yasho. Awadina. Pane song yainzo yasho yakada kuririkira ku style yo. Murandakazi. Malyrics akazosiyana but style imwe chete mababy kufadza mababy. Kwarerekera ikoko. Unofa yamboridzwa paredio inonzi lockdown ndatanga yakamborira paredio ndikatoita video kuKala Vibes iyo yandiri kuimba inonzi chukucha paredio yairire batizve mastreets of Mbare muromo ikuridzwa kwete ndakaimba naBlot tine collab makairekodhera kupi airekodhera kumatagari. Alright, Dark Sound nembari. Amana ngati muchimotkari chake. Amana. Ngati mumotkari. Saka ku Dark Sound undana anorekodha Dark Sound. Kwakwena DJ Ino. Alright, achiriko. DJ Ino asiko. Aiwa iri bo. Saka apa tinechitaisa zvinonaka iri muna 2022 mfana. Mahitsi atoripo akatoti makolabo ndine 3. Ndakaita na Silent Killer, ndakaita na Grenade, ndakaita na Chindege chemasoja. Saka iwo wakaita collab amubhadhariswe taura chokwadi. Aya ndakaita so far haana kumbobhadhariswa, tangoitirwa for love. Ngosumudzira mfana uchidiki. Wati style kononzani? Donzi TeeNyce, mahasla, istare pattern, isimbisa mahasla munese anongwapa. Okay. Saka timu yako yo, more saka timu yako. You up mahasla. Mazita acho. Mahasla muriko here. Yo, Auka, yo, Mayola T. Onward Baba Maka. Yo, Musa. Wagwan family and friends. We have Glenview. We have Mbare to the fullest. Yo. Unobatika si. Phone number, YouTube, Gigi. WhatsApp number. Facebook account. Ko Facebook YouTube account. Mahasla official. Same ku YouTube. TeeNyce Orlando Mahasla. Phone number. Phone number 0771 213 096. Aiwa, waita bomba dam. Thanks.